wakunetsa futi. Saka matotsamwa kuti ndati ngatimboizamei yakaita kakuraririre. Ipapo atitadzeni yakamira yaisi kupinda yakamira yaisi kupinda yakamira yaisi kupinda ngatimbosiyana nazvo. Aiwa kungonetse. Alright, ngatingozamai kupedzisira. Kuzama futi kuipinza. Ndoti iri kuramba kupinda ngatisiyane nazvo. Ndaneta nazvo. Yaramba yakamira here. Ngatingoizamai yakaita kakuraririra. Nangu nezvokunetsa. Wakutanga futi kuipinga titangizama kuipinza yakaita kakurarira iri kunetsa. Zvinhu zvako zvese ndezvekungonetsa. Ipapo ndanda kudotora noti wati iri kuramba kupinda yakamira kwacho. Alright, ngatingoti yake kupedzisa ntongoipinza yakaita kakurarira pamwe inoita. Tikuipinza kekupedzisira. Inzwa wardrobe ndandati tozoipinza mangwana ndotsvaga wakomana wandopinza nawo. Manje ukati tiipinze tega yakaita kakurarira. Inzwa zve. Handisi kuramba tiipinze ndikuona kuti wakuramba uchinetsera wardrobe yako. Ikaputsika glazi riri kumberi iro ndezvako. Munoita wakazvokutisa pwanyika. Glazi iro ndoratesha kuti ndiitenge wardrobe iyoyo. Alright. But wardrobe yaramba kupinda yakamira po dhoo redu haiti chichiya. Ndandati ndoipinza newakomana mangwana unokwanisa